Sasa mimi ndotara naye. Azvoda kungotara naye. Wariko. Vantu kuuya vanzwa kutaura kuti chii. Unozorowa futi baby. Kundorowa sei kwenu muripo naye. Miri wenyu wese uyu ndiwe mahara here. No, don't worry. Handizvo zvakakanzwa. Farude mbamangu. Mbamangu. Yo just be kude kwa bedroom mangu. Derera kude kwa mbamangu. Iwe derera bakudi kwa. Iwe wakati zio na. Wakati zio. Yeye. Wewe kuna kitare. Kana sasa roja ndio ndio. Ndio ndio panoti inini tani. Mwanzo. Hapana mabhuru maviri panapa. Bhuru riri panapa ndini chete. Unonzisa. Zvako zvokuda kuti unoda kuzviita kunge iwe. Saka unozunza musoro dazi kuti iye zvatsaona ndita. Andikutera zvori kutaurira. Saka uri kudazi musoro kunge chigungu. Wai. Handichigungu. Garabasa. Ndiri munhu Garabasa. Vanhu ndo vari kuseri kwenyuno. Iye kupinda garabasa. Zvakuda kuudza panapa ndizvona. Iwe unozviziva kuti kumba kwenyu pakazara makore ezwesiperi pane matombo. Hakuna munhu ari kumba kwenyu. Unonzwisisa? Vabereki vako havana pavana hapana imba vakasiyana nomutaurira kuti tingati ukabva pano nhasi unonogara ikoko. Vanin'ina vako ivo vari kuvarume. Unoda kuzobva panapa here uchienda kuvanin'ina vako uchinonzi Maiguru nevarume vavo uchinetswa. Chiri kuita saiwe chekuti ugamuchire kuti iye uyu mudzimai wangu panapo wechipiri. Chikunetsera pako chekuti uchigamuchira. Ndataura here kuti ndabuda mubhedhu muno zvachose kana ndangotaura kuti ndaane mudzimai wangu anonzi iye wechipiri. Chikunetsera pako chii? Chikunetsera pako chii uye kuti unzwisise. Dai uri munhu wako unzwisisa. Dai kuri kuti ndiri kutaura. Ndamboti chikoninya kuti bhuru ndati bhuru panapa ndini. Dai wanga ukaita kana edi kosi yawanga ukaita iwewe. Taiti pamwe chanotsvaga basa. Unotsvaga basa rero unotsvaga izvozvi. Wanga ukajara kuti maita iwe. Wakambomuka kana pamurunga napesiri kunoziva. Dai wakata kana nese tati pamwenda kunoita chihouse nese aid kunze kwenyika. Manje akona kana choket. Passport yacho mari kunayo mubhabhati wanga usingamboiti kana passport. Ndozvo zvinofanira kutanga kufunga izvo kuti nduu mupfunga dzako izvo. Kana une 5 cents dzako dzakapana. But as we speak right now. Alright. Uri munhu wako dai wazvinipisa hako wamugamuchira kuti ndozvavapa. Zvakazviita nokuti handina pekugara here because mubereki wangu anosemba. Ini ndingoti ngotaura kuti ndomamirira zvakaita. Saka dai uri munhu wako gadzirisana nayo munyatsonzwana pano iwo inini haubve pano pandiri ndopauri unzisa ava ndimai nyamashosha ndomaigura. Saka please yo ndimaiguru eno muchimudza kuti andidherera chindipika chindijairira. Hakuna yewo chinoitika kwauriwo ukasandiudza even nyangwe ndisipo kana ukada kurohwa izvo haasi matanda. Fight back. Unzisa kwete kukwadza kurezo nomumukadzi changamuka iwe usamirire kurohwa wakatarisa unzwa. Asi ukangoona ukangokwadza mwana wakatakura uyu zvinoreva kuti kumusha kwenyu iko kwati kuti hakuna makuva ikoko kune makuva akazara taakunowedzera muguva rako mawedzi. Handi mamupa simba rodhero andirori. Handi mamupa simba randidzosera andifurufushi. Ndatopedzana imiso. Zvinowanikwa sisi musatye henyu. Noti zvanakira vashuga deve. Zviri pashuga zvinowanikwa. Kakubatsira nemunongogarirawo mufige kuti medium. Ndinongoitawo zvekuti ndini ndiri kukudza mhuri. Zvinokuipa. Ndotadza kufara zvakare kuti ndatori nemukadzi akazvitakura. Hapana makombori anofarira. Kubatana ndokunongo kwakambonaka chete. Ingwanikare wane vanhu vaitoita barika vanhu vachitoita vachitotyidzana. Iye anozviziva baba vangu vanga tone barika anozviziva. Hapana chaasingazivi. Saka Yeshuwa. Uye tibataniwo. Kunyepa. Uye tazvinzwisisa. Uye ndakuregerera. Uye sunga. Ndakuregerera. Ndinozvara chete. Nditizongochengeta vana. Ndinda mushandi.
kana kuti anoda kunditira pachi wai ulevisa kunava ngobvuma kaunde chi hapana kunyatsochena saka isusu what we need to do hatina kupusa zvekudaro play safe kwanzisa game parasvika pata kutamba safe ini I'm going to protect you under what circumstances. Why? Because I'm protecting the two people, you and the baby. Kwanzisa ini nichandongoda from you is love, honestly. I love you. But let's play it safe. Mashish. Kushara wopi. Kushara wopi. Ndani. Kushara wopi. Wapedze kushara. Tuni ari kunetsa. Namashisha. Kuda ma-orange. Shara chani dzinedziri nayo. Ngoi. Uma-one. Firiji ari mberi. Kuda ma-orange nemaputa akakangwa. Kana mutakura. Kuti changwere nama. Chokwadi. Kuda maputa akakangwa nemutakura. Wenyima. Ukazanganiswa nenzolo. Zvakula zvizvingani kodama. Zvinhu zve7. Usiku mashima. Ndizvandinokuda. Easy. Chibonama. Ndizvandinokuda. Mira doctor. You can baby. Zvozvo kwachemere zvozvo. Mira doctor orange first. Ati. Konyimo dzacho. Jesus Christ. Ndoshita nomboda ne. Sana basanga nazvo. Baby, sorry. Mira tanga ne orange. Aiwa. Awufunda kana zaire because ndozvo mu kitchen. Nyimo mtakura. Ibona pakati pausiku. Nechibagi. Pakati pausiku ngomira kuchima nayo mama. Ai. Yo kanimira. Mira ndikutora, mani mutora orange. Aiwa, tani orange. Nakuda manachisi. Akomana. Mira mutora orange. Akomana ka. Tens bem, usiku kaniyo. Baby. Menya mashabiki wanazika. Mira ndikutorere. Mira ndikutorere mu. Ai, musaiente. Komtapiwa na Maiguru. Musaiente. Saka ndokupatse kwa orange yacho. Ndokupatse kwa orange yacho manje. Munazimbe. Junior, munazimbe kani. Ndokupachena sha. Ndokupachena leo. Ndokumuchema usiku na kumuka manje. Yami. Nguchema aratanza kuda nawo kanje nzimba. Aona nzimba yokweto. Dzijune yakudia. Fesi ya Maiguru yekufa kudauti. Asiambeka mukadzi ere bana. Iwe ndishonga tofambire bvoko rumwe kwezvo. Waya kukwenda kunokuenda kupi. Iwe. Unokuita sei kona imi amakakwana ere? Ndichauya kana nda kuuya kurumba. Nai chini kona imi na imi endai kona imi. Ayo msanda ukaimi. Unanyara imi. Aliasa barani. Na imi. Ayo kuchini kona imi. Ngemashita mnanyarao. Ndinoti chakandakara kuspe. Ndakana na madam. Odo ndinyari. Findo hata nani? Ibara nani? Saka ndo mwana ara nani? Odo ndibebara nani? Nai. Ndozvetwa barika nani? Wocho na chichema wewe. Ndozvetwa barika ere zvo. Kwira bado. Alifuna mzee. Nai imi chini kona imi. Kamucha kufiri inga shunura. Usiku
so I don't chip and any kind of You can't tell one day. That was the date. I need it. I'm so happy. And you bedroom. Total is bedroom. Yeah, check out what it is. I'm going to see any country. I'm going to disable Munagara. I don't want to disable. So I'm going to put you on that chicken mountain and go and from what you want to be together. That's no question on woman. So I need to get my last no question. Maybe she will maybe to see you. Right here. Yeah. Can I go gara watch? 8 years. 8 years I'm good scanning. 8 years I'm good scanning. Mushikupaparikira murume kuti date munhu mama ane mese 8 years. Achimbonipe mukana imi musaite nhongwa. Kutozondidzipa ipa maneso ramurundipa kana ndarara. Date murare musha. Okay.